Ndine ndima dzandoda kuverengerai dzomubhaibheri. Yokutanga yacho iri mutsamba yokutanga kuvakorinde chitsauko che14. Toverenga kubva pandima yokutanga. Kwaivavarirai kuva vanhu vane rudo, zvakai kuva nezvipo zvemweya, kunyanya chipo chekugona kutaura zviri mumweya. Kwanzi vavarirai kuva vanhu vane rudo. Mamwe mabhaibheri anyatsibudisa zvakanaka ipapo. Anotaura achiti vavarirai kuva vanhu vane rudo uye kwaitsvakai kuva nezvipo zvemweya, kunyanya chipo chekugona kutaura zviri mumweya. Ari kuti pazvipo zvaunofanira kushuvira, unofanira kushuvira kuti ugone kutaura zviri mumweya. Tarira mundima yechina, anotaura nedzimwe ndimi anenge ari kuzvisimbisa iye nekuzvivaka, asi anotaura zviri mumweya anosimbisa sangano nekurivaka. Anotaura nedzimwe ndimi anozvisimbisa iye nekuzvivaka. Saka paunenge uchitaura nendimi paya, uchinamata nendimi, zvinoitika ipapo ndechekuti mweya wako unenge uri kuvakwa uchisimbiswa. Saka kana uchida kusimbisa mweya wako, chii chaunoita? Unotaura nedzimwe ndimi, namata mumweya mutsvene. Ukaita saizvozvo unozosimbiswa. Asi kana uchida kusimbisa sangano, vatsvene, unofanira kutaura zviri mumweya. Anotaura nedzimwe ndimi anozvisimbisa iye nokuzvivaka. Anotaura zviri mumweya anosimbisa nokuvaka vatsvene. Kaverenga mundima inotevera yacho inobva yakutaurira kuti kana ukataura nedzimwe ndimi uine shoko raunoda kutaurira vanhu, asi uchiritaura nendimi, unofanira kunamata kuti ugone kuturikira ndimi dzako kuitira kuti shoko riya rauri kutaura nendimi ugone kuritaura nomutauro unonzwikwa navanhu. Unenge watotaura zviri mumweya. Kana ukadaro, vatsvene vanobva vatovakwawo ipapo. Toda kuti muende pandima ye12. Ndiverengerei. Kwanzi, zvino imiwo zvamune shungu dzekuva nezvipo zvemweya, ivai neshungu dzekuvaka sangano nekurisimbisa. Kwai zvamune shungu dzekuva nezvipo zvemweya, ivai neshungu dzekuvaka sangano nekurisimbisa. Izvi zvinoreva kuti chii izvozvo? Zvinoreva kuti unofanira kutsvaka kuvaka sangano. Saka vati pazvinhu zviviri, kutaura nendimi kana kutaura zviri mumweya. Saka ari kuti papapa akati kutaura zviri mumweya ndokunovaka sangano, kunovaka vatsvene nokusimbisa vatsvene. Ndapa ndima ya39. Ndiverengerei. Nokudaro, hama dzangu, tsvakai kugona kutaura zviri mumweya, asi musarambidza vanhu kutaura nendimi, asi kutora
kutaura nendimi sechinhu chidoko. Anoti musarambidza vanhu kutaura nedzimwe ndimi, asi anokutaurira achiti unofanira kushuvira nokutsvaka kuti ugone kutaura zviri mumweya. Anoda kuti ushuvire kugona kutaura zviri mumweya kuti ugogona kuvaka vatsvene, chivaka sangano revatsvene. Verengei zvekare. Kwanzi nokuda hama dzangu, tsvakai kugona kutaura zviri mumweya, asi musarambidza vanhu kutaura nendimi. Izvi zvinhu zvakakosha chaizvo, zvinhu zvakakosha chaizvo izvozvi. Ngaitinde kutsamba yokutanga kuvakorinde chitsauko chegumi nembiri ndima yamakumi-matatu neimwe chete. Ngaitirerenge. Kwanzi asi vavarirai kuti muve nezvipo zvakanyanya kunaka, asi regai ndikutaridzei nzira yakanaka inodarika dzose. Kwai munofanira kushuvira nokuvavarira kuva nezvipo zvakanyanya kunaka zvacho. Chipo chakanyanya kunakisisa ndicho zvipo zvakanyanya kunakisisa ndozviya zvinovaka nokusimbisa vatsvene, nokuti vanoda kuti vatsvene, sangano ravatsvene rivakwe risimbiswe. Ukaenda kuna Mabasa echipiri, patinotaurirwa pandima yekutanga, mutambo wavaJudha wakanga waitwa kukange kwapfuura mazuva 50. Mutambo uyu wakanga uri wekurangarira kubuda kwavaIsraeri kubva muIjipita. Saka mumwe mutambo wakanga watanga. Zvino vadzidzi vakanga vakaungana, vakasungana, vari panzvimbo imwe chete. Kwakabva kwatanga kutinhira, yaita sekuti mhepo yaivhuvhuta iine simba guru ichibva kudenga ikazadza imba yose. Vadzidzi vakabva vaona murazvo uyu waiita sewomoto, wakabva wadambuka zvipenga zvacho zvichimhara pavadzidzi ava, chimwe chichimhara pane mumwe. Vose vakabva vagarwa naMweya Mutsvene ndokutanga kutaura nedzimwe ndimi idzo dzavakanga vapiwa naMweya Mutsvene. Ndima 12. Vose vakashamisa zvakavanetsa ndokutanga kutaurirana pachavo vachiti, izvi zvinoreveiko? Asi vamwe vavo vakaseka vachiti, haiwavo, vadhakwa ava, vanwa doro. Pita akabva akasimuka pamwe chete nevamwe vadzidzi, ivo vane 12, ndokubva atanga kutaura achidanidzira, achivaparidzira achiti, varume veJudhea nemi mose munogara muJerusarema, ndinoda kuti muzive chinhu ichi. Saka teererai kumashoko angu. Muri kuona vanhu ava havana kudhakwa sezvamuri kufungidzira, nokuti achiri mangwanani chose, dzichiri nguva dziyamushana. Asi izvi ndizvo zviya zvakataurwa nemuoni achiti, ndichadurura panyama yose, ndichaita izvi pamazuva okupedzisira. Vanakomana venyu vachataura zviri mumweya. Izvi zvinoshamisa. Mwedzi uno mwedzi watiri kutaura zviri mumweya, mwedzi wekutaura zviri mumweya. Uchataura zviri mumweya, uchaona zviri mumweya, uchiona zvaunenge wataura izvozvo zvichiitika, zvichiitiswa nesimba raMweya Mutsvene. Kutaura zviri mumweya kwakakosha chaizvo. Chipo chokugona kutaura zviri mumweya chakakosha zvikuru, chakakosha zvikuru mumba maMwari. Chinoshandiswa muzvinhu zvakawanda wanda. Chimwe chezvinhu zvakanyanya kukosha
ndezvatinoona pana vaHebheru ye11 chete. Tichakuverengerai kubva pandima yekutanga kusvika pandima ye3. Kwanzi kuvimba naMwari ndiko kunotizivisa kuti zvatinotarisira tatova nazvo, ndiko kunotizivisa kuti zvinhu zvisingaonekwi zviriko. Vakuru vekare vaivimba naMwari, ndiko kusaka vakava neguhu rakanaka. Isu tinovimba naMwari, ndiko kusaka tichinzwisisa kuti zvinhu zvanga zvisiri kungoitika panyika zvairongedzwa neshoko raMwari, iri ishoko raMwari riya raitaurwa nevanhu. Kureva kuti zvinhu zvatinoona izvi zvakanga zvakagadzirwa nezvinhu zvisingaonekwi nemeso enyama. Paunotaura kana paunenge uri kutaura zviri mumweya, panguva iyoyo unenge uri kutaura shoko rinobva kuna Mwari. Shoko iroro rinenge riri shoko rekugadzirisa zvinhu panguva iyoyo. Unenge uchitaura inonzi muchigiriki rema, kureva shoko riripo kugadzirisa zvinhu zviripo panguva iyoyo. Ishoko rinenge rakanangana nezvinhu zviripo panguva iyoyo. Kwai nokuti tinovimba naMwari tinonzwisisa. Vatitaurira kuti uya anotaura zviri mumweya ngaataure zvichienderana nokugona kwake kuvimba naMwari. Izvozvo zvakakosha. Taura zviri mumweya zvichienderana nokugona kuvimba kwako naMwari. Ndozvatinoona muna vaRoma 12 ndima ye6 kutitaurira kuti munofanira kana pamunotaura zviri mumweya, taura zvichienderana nokuvimba kwako naMwari. Ndotaura kutaurirwa unzi nokuti tinovimba naMwari tinonzwisisa kuti zvinhu zviripo izvi zvakagadzirwa, zvakarongedzwa neshoko raMwari, iro shoko riya raitaurwa navanhu. Kureva kuti zvinhu zvatinoona izvi zvakagadzirwa nezvinhu zvisingaonekwi nemeso enyama. Pavaitaura vanhu ava, zvinhu zvacho zvanga zvisipo, zvisingatotarisiri kuti zvinhu zvacho zvingavapo. Pavaitaura kudaro, zvinhu zvavaitaura zvacho zvanga zvisipo, asi paunozvitaura zvinobva zvavapo. Kwai zvinhu zvatinoona izvi hazvina kubva pazvinhu zvinoonekwa. Zvakanga zvisipo. Mumwedzi uno uchaita kuti zvinhu zviitike. Zvinhu zvanga zvisipo, zvinhu zvanga zviita sokuti hazvisi kuzombovapo, uchazviita kuti zvivepo. Ndamboudza madzimai tikati muchaita zvinhu zvisingagonekwi nesimba ravanhu, zvisingagoni kutombofungwa navanhu, zvisingagoni kutombofungidzirwa kuti zvingaitika, ndozvamuchaita izvozvo. Nokuti unovimba naMwari, uchataura kuti zvinhu zvisipo zvivepo. Saka ndakati chikurusa pazvinhu zvese izvozvi izvi ndo zvaari kutaura mundima ye3 yataona muna vaHebheru 11 chete. Tinovimba naMwari, nokudaro tinoziva kuti zvinhu zvakanga zvisipo zvakarongedzwa neshoko raMwari. Ari kutaura pamusoro pemamiriro ezvinhu panyika pano, mamiriro ezvinhu muupenyu, uchironga kuti zvinhu zvinofanira kufamba negwara ripi, zvinhu zvoupenyu. Taura uchironga kuti zvinhu izvozvo zvinofanira kufamba negwara ripi, zvinofanira kufamba nenzira ipi.
mamiriro ezvinhu panyika unogona kuashandura, unogona kuagadzirisa, unogona kuronga kuti anofanira kunge akaita sei. Ndo zviri kutaurwa naHebheru ye11 ndima yechitatu iyo. Uri kuda kugadzirisa nokuronga zvinoitika muupenyu hwako here? Uri kuda kuronga zvinhu zvoupenyu hwako here? Uri kuda kuronga zvinhu zvenguva yako here, zvomunyika mako here? Ndo zvatiri kuita patiri kunamata tichinyengetera pamusoro pehondo iri kuIran, tichiti hatidi kuti hondo iyi itange kukanganisa zvinhu zvakawanda wanda. Hatidi kuti vanhu vakashata vaishandise kukanganisa upenyu hwavanhu, ichipedzisira yatiunzira zvinhu zvatisingadi kuona panyika pano. Saka chii chatinoita? Tiri kuronga zvinhu, tichirongedza zvinhu kuti zvifambe negwara kwaro. Toda kuti nyika yedu ifambe nenzira yatinoda isu, nokuti kana ukasaita chinhu pane zvinozoitika, asi zvinozoitika zvacho izvo hazvisiri zvaunga uchida zvacho. Unozvisa here izvozvo? Saka ugoni kungonyarara. Vakatipa zita raJesu kuti tirishandise, ndo ratakuzikanwa naro, ndo zita guru rinodarika mazita ose kudenga, panyika nepasi penyika. Zita raJesu ndo rakakurisa, ndo rine masimba ose kudenga, ndo rinotonga kudenga. Hapana rimwe zita rinoda kuenzana nairoro. Bhaibheri rinoti Mwari vakakudza, vakapa masimba anodarika emasimba ose neemazita ose, kwete panyika pano chete, asi kunyange panyika ichazouyawo. Uye kuti Mwari vakaisa zvinhu zvose pasi pavo, vakatita kuti vakatipa masimba acho okutonga isusu. Tisu takapiwa masimba acho okutonga. Saka sezvo simba iri takaripiwa, hatingangonyarari, tofanira kurishandisa. Vakatipa masimba aya kuti tirishandise, vakatipa zita iri kuti tirishandise. Tine mvumo yokushandisa zita iri, yokuzikanwa nezita iri. Haleluya! Tofanira kurishandisa. Iko zvino toda kuti utotanga kushandisa zita iroro. Kana une zvinhu zvinoda kuti zvigadziriswe, iko zvino ndonguva yacho. Ndinoziva kuti pane mumwe munhu ari kutotyirwa kuti angangofa. Shandisa zita iroro, ndonguva yekutorishandisa zita irori, ndonguva yekushandisa zita iroro. Oh, haleluya! Ndo nguva yekushandisa zita iroro. Tiri kushandisa zita raponesi Jesu, ndo nguva yekurishandisa. Hazvina basa kuti chii chaunonzwa, hazvina basa kuti zvii zvakaitika kwauri kana zvakaitika kuhama yako. Ndo nguva yekushandisa zita iroro. Rishandise, shandisa zita raJesu. Ndinorayira zvirwere kuti zvibve zviende, mweya yetsvina ibve. Ndinomira saJesu ndichirayira kuti rufu usafa. Ndinorayira rufu kuti rubve. Zvinhu zvose ngazvigadziriswe iko zvino. Shandisa zita iroro iko zvino. Haleluya! Bakosatala mantela straka bolestroma shagi bronta straka. Mwana wako waporeswa, mwana wako wapora, pfungwa dzake dzagadziriswa, zvese zvagadziriswa. Meso ako akuona zvakanaka muzita raJesu. Pfungwa dzako dzapora muzita raJesu. Chibvuma kuti wapora iko zvino. Bvuma kuti wapora. Bvuma kuti waporeswa nesimba raMweya Mutsvene. Waporeswa nesimba raMweya Mutsvene.
ndorayira marwadzo kuti abve mumwiri mako muzita raJesu. Ndorayira kuti zvirwere zvibve, zvinomira muzita raJesu. Ndichiri kurayira kuti uporeswe, uporeswe mapfupa ako, uporeswe mabvi ako, uporeswe, zviporeswa maronda ako nenyama yose, poreswa iko zvino, iko zvino, poreswa iko zvino. Bvuma kuti wapora, chibvuma kuti wapora, kuti musana wako wapora, bvuma kuti musana wako wapora. Kana anga ari makumbo ako chitanga kuafambisa iko zvino, ubvume kuti watoporeswa. Ndinorayira kupisa kuri makumbo ako kuti kubve iko zvino. Mweya wetsvina iwo unobva, uri kubva munyama yako, uri kubva. Ndinomira saJesu ndichiurayira kuti ubve. Bvuma kuti waporeswa nesimba ramweya mutsvene, nesimba ramweya mutsvene, nesimba ramweya mutsvene. O kamazoki makita roti yabalistrami-gari yadelostre. Nesimba ramweya mutsvene. Vale progress ya diastria bagrums ya distrak ya brakota malistraka bajia senkota. Paki dazia saki damira kota malistrama kora magia gratia. La praki delostri magiria sacrate, magiria sacrate, magiria sacrate. Magiria sacrate, magiria sacrate, magiria sacrate. Magiria sacrate, magiria sacrate, magiria sacrate. Nokutenda ishe. O balista droma kati moshidia grantia. Palabastonta kaparadisha gastrakia bakopi. Nokutenda imwe ya mzene. Le prosa drakia bakosta mashidia strakia. Bakota balistrama koria dilastria ganstrin strakia baki dremo karma listrama kodia. Lipria straki bronca dilastra nigeria decromastia senkotika bare cosa. Senkotika bare cosa. Senkotika bare cosa. Senkotika bare cosa. Bale bushika bakosia bale bashika bakosia bale bashika. Malistrakia bale bashika dikonsia bale bashika dikonsia bale bashika. La chipago abazia strakia bakre sofita bashe lopria gastrakia bakora. Rakita masontia castrakia rakita masontia bakopia rakita masontia. Balistrakia rakita masontia. Bakopia rakita masontia. Pia rakita masontia bakopia rakita masontia. Toka brakia rakita masontia. Pia rakita masontia balistrakia rakita masontia. Stokia rakita masontia. Macre pronti strakia rakita masontia. Straka blokia rakita masontia. Pasteta kasha marigonda. Ipria strakia bracket strong gari. Pastia kastrakia bagonza. Oh, hallelujah.